ndinokudokeza yemabuja tauya ano nhau dzanyasi musomuvhuro zuva rechimakumimairi nosere mwedzi uno wambudzi. Idi nyika yedu inoramba ichindoita kuchaiwa panohwadza, kureketa kuno magetsi kwai ari kutoenderera mberi nokuramba achindosaika, nokutotiwo Zambezi River Authority wakutoti Zimbabwe ireke kugosanzisenzesa mvura kubika magetsi pokare, nokuti kwai mvura yavanofanira kusenzesa gore rese wakatoisenzesa karikiriki kabva yapera. Wakomana pakaita kunyangariwa, wabi yedu zvavo kuzambia wano vanhu vanoita kumbwisisa vanobva vaita kuti zvavo zvirambe zvakaita svede svede chaiyo. Idi takaita kunyangariwa, idi izvezvizvi mukatoona magetsi amaendere ari kuita, manhenda kutotenda yabenhuka idi nokuti pakaita kunyangariwa chaiko. Rekai tirambe hedu takandoringa. Dare roparamende rabatana nevamwe vemasangano akazvimira eganhi anomira kodzoro dzevanhukadzi wakagoita kutekaira mugwagwa vachiti vari kuningisa kuti vanhu vese vazive kuti kune mazuva 16 okuringa kuti vanhu variko kugoita mutsepwede kurovana noanamai noasikana. Tiriramba tichizvitenda izvi mazuva aya anotanda zuva rechimakumi maviri noshanu mwedzi uno kusvikira zuva rechigumi mwedzi uri kuuyayo. Rekai tigoramba takaringa kuti zvinenge zvichienda nokupi. Mwedzi gore rino vari kusenza vachiti iwo ngatibatane tipedze kuhwisana nokukubiwa kuanamai noabvana. Idi zvakaita kunaka. Wagari vokuchiadzwa watoendesa mapurisa kumatarodzi mhosva nokuti mapurisa akaramba kuti avabvumidze kutekera mugwagwa. Ipapa zviri kutohwadza kutoti vanhu vokuchiadzwawa vari kuhwadziwa nokusainingisika zvinhuko zvinhu zvavanofanira kunge vainazvo. Rekai tigoona kuti zvichapera sei. Ticharamba tichikunyepai kuti mapurisa ayo anenge agohwina chere nyaya iyo kumatarodzi mhosva. Magweta anoyera kodzero dzevanhu Zimbabwe Lawyers for Human Rights ndo vari kuvaendesa kumatare vachimirira vagari wokuchiadzwa. Kwai kuna vamwe vatsano vane makore 25 wasungiwa nonyaya yokunyepera kuita mupurisa. Kwaivanga vari kutoenda nzvimbo dzakasiyana siyana vachigotora mari kuvanhu vane mabhizimusi asina kunyoresiwa pamutemo mabodzibowo nemakorokoza. Titoramba tichitenda kuti vakagona kuita izvozvi nokuti zvanga zvitoda kutonyangara chaiko. Kuno vaZimbabwe vairi wasungiwa kuIndia. Kwai wasungiwa nhau yokutekaira ano zvinodhaka zvisingabvumiwe zvorudziwo heroini zvinoita makirogiramu anoda kuita masere chaiwo. Vanhu vava vakaita kunyangariwa. Ipapa vakatopera kuenda havo asi kwai vanga vatotengesiwa kare ndosaka vakona kugobatiwa. Dai vanga vari beutengesiwa aiwa zvanga zvichakatowanakira, asi iti kuti pasino zvinodhaka, pasino kutekaidza zvinodhaka kwese kwese. Masangano akazvimira eganhi kwai atotanda izvezvi kupa vanhu zvokudya kuti vanhu varege kugopfa nonzara. Nzvimbo zhinji munyika dzokunyanya dzakataramuka kuenda kumaruwa nodzimwe vamwe vanhu varimo mumaguta mumadhorobhamo vari kuita kuringana nonzara usu nousu pakaita kunyangariwa. Masangano aya ari kuringira kuti vanhu vanoita ma3 million chaiwo vanenge vari bechokudya chakakwana gore rino kusvikira panozokohwa vanhu zvokuti zvokudya zvikwane. Izvezvi kureketa kuno pakaita kunyangariwa nzvimbo dzakaita sana Buhera nokunana mutoko kweduno mabodzibowo nodzimwe nzvimbo dziri kumasvingo vanhu vaita kuita kuziya chaiko. Idi nzara yakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvichapera muchechere. Ipapa chinotohwadza kutoti vamwe vanotanda kusenzesa izvozvo nzarazvi kuita zvomatongerwo enyika pokare vakundoti zvauya nomaNGOzvo wobva wati aiwa njenyuba njedu. Pakaita kunyangariwa. Rekai tiimbe kuti vanoramba vasingaite kudando nokuti vanhu vangapfe nonzara zvikanetsa. Kambani inoringa nozvokuverengiwa kwezvinhu novanhu yoZimsted kwai yagoreketa yokuti pakukwira kwezvinhu pagore nepagore kwaderera kuenda pazvikamu 255 pagore nepagore. Mwedzi wapfuura zvaive 260.
Asi kwaipa mwedzi nova mwedzi kukwira kunoita zvino kwaderera pokare kwaikwa kwaita chikamu chibodzi nokudimbu kusere pagumi kubva muzana 1.8%. Rikaitiwa rwere manja kana chiri chokwadi ichi paribagoziva nokuti vamuturiwo vari kutoda kutoti kukwira kwezvinhu kupa gore kupa mwedzi nova mwedzi kubenhukei kuenda pachikamu chokutanda chaicho kubva muzana. Tinoramba takaringa kuti zvinenge zvichipera sei. Makwirira anoita zvinhu pokare pamwedzi anoita zvinhu zvokudya achiverengiwa nebhengi repasi rese reWorld Bank kwai muZimbabwe ndisu takaitoita kuenda patsororo chaipo pamusorosoro zvokutoti takaita kunyangariwa. Kwaizvezvi izvi makwirira anoita zvinhu zvokudya munyika medumo ari kusvika pazvikamu mazana matatu nemakumi mairi noti bodzi 321% pachirungu. Pakaita kunyangariwa unoita kusaya kuti toita kudini kuti zvinhu zvii zvibenhuke mutengo iyi idzikire kuenda pari nani penhu kuita zvakareketiwa nahosa yachipanga kuti tinokwirawo gomo tozoita kuita kugarira nhanzva tichienda kuotenga henokuti zvinobatsira chere. Kambani yoNRZ yagoreketa yekuti ichada ba zvokusenza nezupuko nokuti zupuko riri kuvabhadhara bamari. Wanga wari kuita zvavo zviya zvokutakura vanhu nochitima nditakure icho chitima chombombera. Pakaita kunyangariwa. Rekaitiwo nheri kuti vachazvikona chere zvavari kureketazvo kuti iwo wada kutonhanzirawo wabenhuke kuita kambani inotakura vanhu zvakanaka. Tichiramba takandoringa. Wamuturi Ncube pawakareketa mureketo wavo unochokuita nezvematekaidziro emari yegore rinouya wagotoreketaiwo kuti wachena wakatorewa mapurazi wae wanozvikamu gumi nombiri kubva muzana mukambani yokuimba ende wachagopuwa mamiriyoni makumi matatu nomashanu wemari yekuamerica pagore nepagore mumakore matatu anoteera. Kwai inenge yasara yacho ida kuti ibhadhawe kuti panopera makore mana wange wavabhadhara mari inoita mamiriyoni mazana matatu anemakumi mashanu chaiwo 350 million. Zvavo vabi yedu vanotoita kunakirwa kamuna izvozvi izvi. Iwo wamuturi pokare wagoreketayo wachibudisa kuti mari yakabva kuIMF iya inonzi yemaspecial drawing rights kwai yakauya iri mamiriyoni mazana mapfumbamwe anemakumi mashanu nosere 958. Kureketa kuno wasenzesa mazana mashanu nomakumi masere nombiri 582 million pachirungu. Izvezvi wari kuringira kuti wachagoti zvoutano nofundo yevapwere zvigopuwe mamiriyoni mazana mairi anogumi nombiri zvokurima zvopiwa mamiriyoni makumi mashanu. Wanoita zvomaindastiri opiwa makumi matatu. Wanoita zvokuwaka waka opiwa zana nemakumi mashanu anoina. Wanochera chera opiwa gumi noimwe yakandomirira kuitira zvinenge zvavhiringika opiwa mazana mairi anemakumi mairi nombiri. Kwaimwe yekuchengeta mari yonyika dzokunze iyi wanopiwa mamiriyoni mazana mairi anemakumi masere. Rekai tigoringe kuti zvichapera mushechere izvi zvinhu tinoramba takakuringirai tichikunyepai. Ipapa guta roHarare kwaindora gonzi nobazi rozvozimstatiro kwaindo rinopfume hwakakuritsa munyika hwakatoda kupetiwa kairi chaiko panobulawayo. Ipapa Midlands ndo inoteera. Manikarendi nomatebereni South ndo dzinoteera asi matebereni South ndo iri pasi pasi zvokuti ndo iri kunzi inokaupfumika doko doko zvinoita kuhwadza chaizvo. Asi rekai tiringe hedu dzopasi rese. Kambani yoShoprite yagoreketaiwo kuti kwai yada kuti ichiwake manje muzinda unoita zvokuchengetewa zvokudya nezvinhu zvayo inonzi pachirungu warehouse kunzvimbo yoekurulen. Rekai tigoringe ipapa muSouth Africa mukuti zvinenge zvichiita sei nokutoti watotorekera kuti wada kuita bhiriyoni ribonzi nomazana mairi omamiriyoni yomarandi kuti zvinhu zvii zviitike. Wabi yedu waita kupfanayo maridi mari dzakakuritsa dzavari kureketa idzi.
Zambia yakubrika kureketa vakuwari nhwayo munyika mayo kuti wareka hawo gosha kuti magetsi achadzimiwa dzimiwa zvakanyanya nokuti iwo kwaita karongeka. Kureketa kuno wagoreketa kuti zviri kureketiwa zvokuti Zimbabwe inenge yairibe magetsi mazuva ari kuteera aya kusvikira kupera kwemwedzi unouyayu wandira. Kwai imimi gorekai kushano kuti isusu takarongeka. Wabi yedu zvavo idi. Kwai wozeki yokuDRC wagoreketa kuti sarudzo dzomutungamiri wenyika dzinenge dzichiitiwa zuva rechimakumi mairi mwedzi uri kuteerayo gore rinouya. Rekaiti goramba takaringa. Kwai ipapo wagotoreketa kuhurumende yavo kuti vari kuda mamiriyoni mazana matanhatuwo mari yokuamerica kuti vaite sarudzo dzii zvakanaka. Tinenge tichindokunyepai kuti zvinenge zvichibudika sei. KuComoros Islands kwai akamboita mutungamiri wenyika ikweyo Ahmed Sambi kwai agopuwa choupenzi chokugara mujeri kwoupenyu hwese nonyaya yokutengesa nyika. Kwai aigopa vanhu mapasipoti vanenge vandomupa mari pabodzipo nokuba imwe mari yomunyika. Regai tione kuti zvinopera sei izvozvi. KuChina kwaita kuvhiringika izvezvi zviri kumboitika makore atinoziva mazvino yakawanda zvokuti vanhu vanoita zvokuratidzira. Kureketa kuno vanhu vari kuratidzira vachiri kuda bazvo mupfigwa yakaisiwa yodziwa mupengo. Heno mabiyangu kuti zvichapera sei. Rekai tirambe takaringa. Mazuva mairi anoteera aya anotiningisa kuti zvinenge zvichienda nokupi. Chikwata choBrazil noFrance kwai zvapfuurira kuenda mberi kumutambo wepasi rese. Rekai tione kuti vanenge vachibatana nanani pokare vanenge vachienda mberiyo. Cameroon nyasi yaitawo tusvinhu yatamba mutambo unomwisa mvura yaita 3-3 nokutamba anoSerbia. Ghana yahwina. Tatofarawo kutoti idi ndo chikwata chaitawo zvisvinhu chomuAfrica. Rekai tirambe takaringa kuti zvinopera sei. Tiri ipapo zvedu. Rekai tizorore. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.